Toda kuti mundinzwisise vazukuru vasekuru Saint. Handiti teererai mubate mazwi kana ndichitobwereketa saizvozvi. Vazukuru musanemerane nezvinhu zviri sensitive, especially mazuva atiri kurarama anawa. Musanemerane. Kunemerana kuita zviyane togona kuti kunemerana kana kutamba, right? Gatiti kutamba nezvinhu zviri sensitive, nekuti munokuvadzisana mumastreets umu. Handiti munokuvadzisana vazukuru, pave paya mukatozoonekwa kuti kwakuri tongori kutamba kana kuti kwanga kuri ngori kufungidzira. Handiti so teerera ndisandazivisa nyaya yandinayo. If you are new to this channel, please subscribe, woturn on your notification bell, wolaika, woshare mavideos nevamwe. Handiti ndichiti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So nyaya yandauya nayo ndaiwana mukwaedza yandaisa panapa. Now mutauriro wemapurisa avo vanonzi ivo vanyati vaponyati. Handiti vakatokonfirmawo kuti hazveshuwa nyaya yakadai yakaitika kuMbare nezuro. Mukomana akangonzi pane akangodedzera, ndofunga vaitambeni, angonzi mubhegi make mune musoro wemwana, mune musoro wemunhu. Handiti mob psychology mwaziva kuti kuMbare kuya kwevazukuru, once watongonzi wewo nemusoro wemwana, can you imagine? Mpama imwe yaiuya nepanapa, imwe ichiuya nepanapa, muchinda akabikwa, muchinda akarohwa vazukuru, zvinopisa tsitsi. Handiti patori paya kutozonoenda mubhegi machoni wandiwa hamutorina nemusoro wanga wataurwa nezvawo. Handiti vazukuru chinova chinhu chinorwadza, especially pakupomerwa kwakadai. Unogona kurohwa ukatofira mahara. Handiti kana kutokuvadzwa, kutoremadzwa nevanhu. So vazukuru number 1 tisapomere munhu zvisina umbowo. Number 2 tisarove vanhu. Handiti tisangomhanyirire kurova vanhu zvisina maturo. Noti kumhanyirira kurova vanhu zvozoita seunge munhu anofanira kurohwa. Tisatongorova munhu, kunyange munhu atopara mhosva. Harisi basa redu sepublic kunge tiri tichitora mutemo kuisa mumaoko edu. Tinomutora kamunhu tomuisa kumapurisa. Mapurisa ndo vanobva vainvestigata nyaya yachona, voona kuti aiwa ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. Ndo zvakaitika muMbare, muchinda akangonyeperwa onzi ane musoro wemunhu musoro, akabikwa, akarohwa vazukuru. Ndochanda ndoyozokuzivisai chakabudawo mubepa rekwaedza. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ngatitaurane comment section kuti munofungei, especially nenyaya dzekunemerana. Matambiro enyu amunoita muri ikoko, munotamba sei? Munotamba sematambiro aita vakomana ava here kana kuti? Amen. Ndichiti much love.